naye thanks munin'ina wangu. Kubva pawakasvika nezuroka handisati ndamboona chiso chako chichinyemwerera kasi munhu ari kufarira kakunge ashanyira mukoma wake kumusha kunoku. Uri kungofinyama pafoni iyoyo ichingorira-rira. Chii chiri kunetsa naye munin'ina? Mukoma, inyaya network. Ndiri kutozama kakutumira mafiles angu client yangu ka. Manje nepanapa pamba penyu panapa, hey. Network iri kungodropa zviri kutononotsa progress. Kunonotsa progress? Ndiye kopi iyoyo isingamiriri kudya kumanheru. Thanks munin'ina. Upenyu hausi faira riri mutaunika. Upenyu tisu vanhu vari panapa. Tarisa mwedzi uyo uri kubuda uyo uone. Ungaona kopi iyoyo wakatitsitsatsa pafoni pako. Zvamukoma kumana. Zvekuona mwedzi izvo izvo hachibhadhara mabhiuzi angu ka. Remember yakakuti ndoda kutenga imba. Panapa pacho paroda kuto upgrade-wa. Ndozoda futi kuroora. Zvese izvozvo zvinenge zvichitoda kakuti ndirambe ndiri connected online. Kuroora? Unoroora ani usingazivi nezvasikana vanogara muvillage munomu? Munin'ina wangu, dambudziko rako i1. Ndiri kuti uri kuda kuvaka imba pajecha usina kuisa nheyo pasi handiti? Une makore 26 aya. 26. Ndiyo yekuti kamunhurume kaadzikise midzi muivhu naye munin'ina. Midzi yacho ndiye kuroora chete here naye mukoma. Ini ndiri kutsvaga financial stability kakuitira ramangwana rangu nerevana vangu. Simba remari rakaita semvura yegashu inoya ichipera. Asi azviwanira mudzimai akachenjera aine tsika akafanana nemunhu azvicherera tsime rake risingapwika. Iwe uri kutsvaga stability pafoni, asi ini ndiri kuti dai wasitsvagira kakuti upenyu hwako urege kuvaka segungwa risina mhiririkedzo naye akomana, seusingadi kuteerera nhoroondo dzavakuru naye munin'ina. Mukoma ka, asi hamutoona here kuti upenyu hwenyu hwakatostaka kare? This is 2026, busy kubika nehuni murume mukuru ane ndebvu dzakuchena kudai so. Handidai makarongeka stereki kamuchigona kuisa mafoundation chaizvo. Mungadai makatoinstalla ka solar system panapa chitori nemagetsi. Upenyu hungadai hwakatoreruka. Munin'ina, upenyu nyoreka hwakanaka, asi hausi upenyu hune pundutso nguva dzose. Kunwa kwehutsu nemoto unopisa hari ndiko kakunoita kuti sadza rinake. Zvimwe chetezvo nekutsvaga mudzimai munin'ina. Izvi zvenyu zvekuda mainstant gratification izvi kunge munhu ari kubika nemicrowave izvi. Amenu anodawo zvinokasira. Zvinhu izvozvo hazvigari. Saka imi munoda kuti nditsvage mudzimai anobika nehuni here naye mukoma? Nyika yachinja iyi. Vasikana vemazuva ano vanoda manails, vanoda kuita traveling, vanongoda kaupenyu keklasi so. Munhu ane klasi ndiye munhu anoziva kakuti ukama hunokosha kupfuura pfuma ka. Munin'ina uri kundoudza kuti upenyu hwako hwese huri kuskrini chete. Kana nhasi ukanzwa chikoka gumbo iwewe, ukura kuti zvepaskrini izvi ndo zvinoya zvichizokusunga bhandeji. Uchatodawo munhu achasara achikuriritira kaisusu tafu. Handisi kuti muri kunyeba mukoma. Asika, kutya kuroora ka, kutore mandiri zvekutodaro. Ndiri kungoona vanhu vachiroorana nhasi, mangwana vorambana. Zvinhu zvatiri kungosangana nazvo mumafacebook umu. Zvakutotyisa zvekuroora mukoma. Unogotya iko kuna Mwari kumusoro kudenga. Kutya ikoko kunotobva pakusavimba naMwari. Iwewe wakaberekerwa mudzinza rine simba rekunamata. Inini semutungamiriri wechechika ndinoona zvakawandisa. Vanhu vakawanda vanotouya kwandiri vachitochemaka, vachitoona sekuti vachararama vari vega nekusingaperi. Asi mira ndichikudza chinhu 1. Shamwari yepamwoyo ndiyo mushonga wega wega wematambudziko atinofesa zuva nezuva pasi rino. Saka kana ndikati ndakagadzirira mukoma. Munongoziva kakuti inini haina ndowanzogara ndiri kuno kumusha ndongoya apo neapo. Saka zvemunhu manutomboziva. Saka imimi chindiudzai kuti ndoriwana kopi tsime risingapwira munogara muchitaura nezvaro iroro. Zvinhu zvakanaka hazvitsvake nemeso cheteka, zvinotsvakwa nomwoyo. Iwe unongori bhizi kutarisa kunze uko uchitarisa kure kure, uchisiya mudhuze dhuze muberere medu. Muno mumusha mune musikana arimoka, chiedza mwanasikana wababa wamoyo ka. Munhu akadzidza nenjere dzakapinza, uye anoziva kuremekedza dzinza. Imi mukureva chiedza uye aive nemapigtails tiri vane here uye. Anga akura nguvai. Imi mwana mudiki uye. Mwana upi? Iwe wakapedzera kusvika kuno rini iwe? Hakuchisina mwana kuno. Chiedza atova mukadzi akazara. Ko zvinomboda foneri. Handi uri kuno. Mangwana famba netsoka ka uende pamba pavoka. Usvika unokumbira mvura kai kuno. Uchaona kuti mweya waMwari unofamba sei vanhu vane rudo. Zvakaoma mukoma. Ameno ngatimbozama ka. Ngatimbozama manyoro yacho kapane digital. Tanga tangojaira digital kapesa. Hazvimborambi munin'ina. Mbeu yaiswa muvhu inotungira chete kana ukaidiridzira. Yesaya, nzikakati murangu. Yana katisho kari serious maiziya. Aucheki driving uskwiri kugesa maplace team kana mchinge mazoraga.
kana uchida legit driver's license repapo chairo maziya tibate isusu veauteki driving school maziya tokuisai madriving license kubvira uchitanga kusvikira wapedza mutambo tine mainstructors anogara akanodha badness maziya zvokuti uchibaya kunotora chitambika hapana zvekudzoka katutu zviya zviya unenge uchiketa zvokuti uchingosvika uchingonodaiso wobvotonzi bwa maofisi zedu ari padhuze maziya muno muharare cbd panamba 2 robert mugabe ofisi b2c maziya uyai titaure kana kuti munongobva womva maziya panamba dzedu dzandenge sapaskirinazo apo dzo maziya kana makuuyaka muzazokanga kuti road lulu maziya kana kokopina tombotomvera namana